right. Nasi ndauya kuzokudzai nezvebanana. Banana chingava chinhu chakajairika kuti banana inoza banana ndinongoridya everywhere kana pai mukombe kana pai, but pane madyirwo manje anoitwa banana. Ndakambonzwa mumwe munhu achitaura kuti banana rinonaka, ndikafunga kuti anonyipa. Paakandiexplainira madyirwo aro ndakabva ndaziva kuti banana rinonaka, ndakaritesta. Right, inini nhasi ndine 1 banana chete, handina 2, ende wandowanzoda 2 mabanana nokuda wangu 1. Right, iri ibanana here. Kana wakabata banana, wakabata kudai so, unyatsobata nechepakati panapapa, unyatsotenderedza zvako usamhanya. Unovhura banana, right, unyatsobvura zvako, vhura nechekuright kwakoko, unyatsobvura, right, wavhura banana rako, right, ubata nechepakati futi panapa, unyatsobvura kunoku, right. Wavhura banana rakadai so, unyatsoribata banana iri, waribata nechepakati panapapa, ubata nechekumusoro kunoku, wanyatsorumako nga banana rinonaka. Wapakati apa hauchanida kuita slow boys watotanga kudhara, wonyatsopinza mukati. Right, shiro yako panoona rinonaka. Wapedza semunhu adya banana so, unopukuta muromo yako, pukuta zvakanaka semunhu apedza kudya banana nde, kuitira kuti zvisazosarira zvinosarira pukuta zvimauyu zvebanana zvako wapedza. Right, vamwe vanowanzorova 2 mabanana, depends, vanourova second ndiwe, inowanzodya ungana 1 pazuva, then vamwe vanogona kudyawo kana 2 times per day, depends. Se kana vechidika vanowanzoda kana 3 pazuva, inangu ndoda 1 banana pazuva, ndo madyirwo anoitwa banana. Kuno vanoda kundibata madyirwo anoitwa banana, munogona kundibata pa 0782 573 531 ndokuratidzai madyirwo anoita banana. Saka ndo madyirwo anoitwa banana iwaya, manakira aro nona